Seka bila sufambe. Zvino ndo zvinondishamisa kuti mupurwa unonzi Benzulu unoda kuakiuza opposition. Iyewo zviri pachena. ZANU PF ndiyo yakanoita zvibvumirano zvayo nana Britain nana America. We were not even there. Ndivo ava vanhu vari muZANU vakanoita zvibvumirano zvavo neBritain naAmerica. Vachifara zvopa vakataura vakauchira maoko. Kuti any zvayo government, whether of black or white, inenge ichiabuse vanhu. Sanctions must be intensified. Vakauchira maoko zvibvumirano zvavo zvavakanoitirana naBritain naAmerica. Zvichiitwa nazvopo vanhu vachiuchira maoko achiti jongwe. Nhasi zvibvumirano zvavo zvavakaita izvozvo ndo chamhevorwa nayo. Vakutanga kuti maopposition anaBhenja mipurwa iyi. Ndewarini Bhenja anongosimbira kuti masenjidzi? Ndewarini? Ndambomuudza kuti iwe zvibvumirano zveZANU nevarungu ivavo ndio inozviziva. Ndoko vanofanira kudzokera drawing board and vakasetegwa kuti example iri clear like that stuff. Vakagona kungotedzera kuti okay, ngatichimutsai maindustry akangomutsiwa iye akanga akaiswa naSmith iyayo. Then we put people who are very serious in those industries. Tongodhila une nyika dzakadhila naiye neSmith idzodzo kana sezva tine ukama nadzo todhila nadzo. Petrol yakatanga kurohwa panokuzima marori achiuya achibhadharwa mari asina chaakatakura nevanhu vari muZANU. Corruption kusvika nhasi nyika yarana dry. Nyika dzese dzakaita sana India, they are not even trying fuel. Fuel yavari kudira mota dzavo ine ma 60 years iri mumabhengi avo. Petrol ichiri kunhuhwa yakuti petrol kudarike mota petrol penonhuhwa. Vakagona kubhenga petrol yavo mumabhengi avo. MuZimbabwe it is dry. Vanomirira petrol nemurori ichidigwa pasi choitodirwa motikari dzakaita line. A government is failing to bank. Kubenga zvinhu zvinobetsera in times of inflation. Maprice paanokwira imi mune muchinayo. IZANU yose iyoyo hapana umwe munhu, hapana opposition. Saka zvemaZANU chenzi takatanga kuzviwira kuZANU. Ndo vakanozvitaura nevarungu vavo vakaita chibvumirano ichocho. So far hapana imwe hurumende iripo inoti yakadecide kuita chibvumirano naAmerica neBritain. Zvakaitwa neZANU. Saka masanctions ari kupiwa ZANU neBritain naAmerica zvinhu zvavanoziva. Saka vanoda kuuya nazvo kuvanhu vachivanda izvo zvinhu zvavanoziva zvavakaita agreement nazvo. Vakati ma-rigged elections, sanctions must be intensified. Pedze zvoda kunongedza munhu kuti hendwana Biti, hendwana Changirai, hendwana Chamisa. Vana Bhenji mipurwa zvayo mipurwa. Unoonera nekucheneruka pameso unge ndere. Zvinofungwa musoro zero.